Yesterday zvanyatsobuda pachena kuti aiwa paHeroes Acre vakomana vakangomobiliza makurukoza nevamwe vanhu vakangobata mastreets. Ndobva kwauya vachinzi aiwa uyai muuye muprovheke general. Zana kuna mashoko panapa akashamisa vanhu vakangoti aiwa panapa hapana kana kwatiri kuenda. Kuti subscribe like turn the bell kuti panapa pahendo yeexchapata danyora chiti. Today at Heroes Acre, intoxicated youths were mobilized to sing provocative songs targeting VP Chwenga, including Awitongi Zimbabwe. Disturbingly, a deputy minister in Harare province chairman, Mahachi, was seen participating in the crowd. This appears to have been a calculated attempt to counter and embarrass the VP. ZANU-PF two player games outdoing each other publicly today at Heroes Acre. What appears clear is that there is a group of faction that close to security apparatus based on the positions of the political choirs. We never witnessed this open confrontation under Mugabe tozipigwa. Ndomashikana mudanyikwa panapa panoona mumavideos kuti aiwa the military officers nema-cadets vakanga vakazara kumaterrace, but in the front koniko vakomana vairatidza kuti vakanga vari makorokoza aiwa vakanga vari front vachiimba mapropagandas. Kwetoka section kanga kana team aiwa rana tatenda mavetera. Vanhu vanyatsoona kuti aiwa this was a planned attack kuna general, kuti vanyatsouya vasharudzwe general vachiimba nziyo dzemapropaganda dzekuti aiwa hauitongi nyika. Mashoko atoona kuti panguva inoi kunyange zvavo vakomana vari kuziva chokwadi kuti havachadikamo, panguva inoi they are trying their best kuti vambogadzirisa the public image vasati zvisvodesa. Tudze mafunguro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi. Mina comment section medu, subscribe, like, turn on the bell icon.